Inomtemo yemkombi babiri bakufamba motikombi musagara semunochi vashavari mberi musastika sezombi inomtemo yemkombi babiri bakufamba motikombi musagara semunochi vashavari mberi musastika sezombi kadaraipinde vachangopinda kufranto masaga ndidi anorembera kusambo sisi vane redimondi pane nhamba dzangu handi akashota matadza kusainafu haisi rafu tichangopedza graftis mai vadafu tisagara pabatri baba verafu vatoja mugahanti mari dzangu vanobheki kugutu vastabhadhara yamundijuti anotonzirwa ndashando mwana wefeti kana uzvivikire mupepi suro ndimi makapfura mukazondudza krepi ndounhu wemaundi takazvarwa takangodaro watizviregi yesispegi ko nhasi masi yedu nendi these days makufamba mega muchanzi inomtemo yemkombi babiri bakufamba motikombi musagara semunochi vashavari mberi musastika sezombi inomtemo yemkombi babiri bakufamba motikombi musagara semunochi vashavari mberi musastika sezombi tichabuda kuwadzana takananga mufomu takotswa nekupazana neyelo kombi mama vane redhiyo sori marasadhoni mana ane yunifomu yongabve pafoni aiwa handina chenji munhu wani pa20 musandiyedzi wanitabva patreki amundipedzi tosangana kurenki unonyepayo una bepayo usangosekayo kanzuru yarekayo kanzuru yarekayo inomtemo yemkombi babiri bakufamba motikombi musagara semunochi vashavari mberi musastika sezombi inomtemo yemkombi babiri bakufamba motikombi musagara semunochi vashavari mberi musastika sezombi temo yemkombi bakufamba motikombi watching and yes, blessed move fire, the same flow. Give thanks to same flow. The future father of people, what them thing, nothing about everything, run a good condition alongside not go bless up holy 10. One, yeah, man. Boom, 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 boom.